Yes, hello? Zvisei. Aiwa, ndiri nanhama nokuri seikoko. Kuri bhowa kungodzungaira kakoti ngaite sei. hanzi kusina mai hakuendwe. Kuendwe zveshuwa. Isaifunga kuti madhara ari kungotaura. Vane Ya, vachitoziva zvavari kuita. aiwa zvaive nechirevo. Chaizvo. Otherwise, Chaizvo. muri kuritamba seko goredzva ye? Goredzva zvinhu zvakamira sezvazvo zvakaita izvi harina charinoreva. Hatingariti goredzva ratodzaro because akapera acho makore apera 20 years ago aitori nani pane idzva iri. Yeah. Paupenyu hwevanhu chaiwo tichireya kumba. Yeah. Saka zvinhu hazvina kumira zvakanaka. But it seems like 2025 kaari kupromisa kauyu kuti tangotangana nemahovhets achitojamutsa vakuru hanzi vageza vari kugeza nyika. Ageza havasi kungotaura bedzi. Ageza zvavari kutaura ndo maproblems atakagara tichitaura nguva yese. Ageza vari kumirira munhu wese. Ageza vakamirira actually 90% dzevanhu vari muZimbabwe and it was agreed kuti muZimbabwe zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. It was agreed kuti judiciary yedu haina kumira zvakanaka. It was also agreed kuti we need to start from ground zero. It was agreed kuti vanhu vari kuba mari yenyika. Nyika yedu iri kuparadzwa nevanhu vashoma shoma. Saka zviri kuita ZANU-PF kupengera comrade Gezi. Ndigeza handiti. Ndigeza. Handisi kukanganisa. Sorry comrade Geza kungokanganisa zvinowanikwa kamuvanhu. Rurimi inyoka runotodzorwa. Yeah. Saka ZANU-PF iri kureacta kuna comrade Geza. Havasi comrade Geza vari kureacta kuZANU-PF. Yes. Saka zviri kuitwa naComrade Geza hazvisi zvinhu zviri kungobva mumusoro mavaiwa. Zvinhu zvakatobvumiranwa, zvinhu zvakatosiliwa, zvinhu zvakabvumiranwa naeveryone, zvinhu zvakabvumiranwa nevanhu vese vamunofunga kuti uyu akasiya political party zvino tichaita sei. Handingatauri zvangu mazita evanhu. Saka zvese izvozvo zvakabvumiranwa nevari kuSouth Africa vamunoziva vakambotiza vari kuZimbabwe nevari muZimbabwe vacho. Zvakabvumiranwa nenhingirikini nemunhu wese kuti magenerals ari kuurayiwa havasi kufa vega ende vanhu vari kuzviita vari kuzikanwa. Zvakabvumiranwa kunzi ana chavangu vaya vese vaya vari kuinda kujeri vaya ende vachapinda panguva yakaoma. Zvakabvumiranwa panitori nemalisti evanhu ekuti inini haisi information yekuti ndakaionayo but muna vanhu vandotaura navo plus ndandiri kusaidi unoziva kuti handiri kusecurity kunokuka UK yese neIreland. Yes, so I know a lot. Saka mamagrupu nendirimo kusanganisira eZANU, kusanganisira echi, kubva kunana Komichi kusvika kunana uyo Monzora and stuff like that. Nemamwewo mafamily groups ndirimo. Yes. Saka information iyi haisi yekuti ZANU-PF iri kureacta kudhiu rakasiliwa. Unoziva kuti zvakafanana nekuti iwe unopara mhosva woenda kujeri. Wosangana nemupurisa womupa mari. Hapasina chaunei uchimupira mari because iwe wakatosevha time yako. Kune kwangu kutya chete. Saka uku zvekuti vakupa mahovhetsi vakuvacherera zvibhorani ireaction yezvinhu zviri kuitika. Ende dhiu racho parakasiliwa harina kusiliwa izvozvi zvabuda vanhu vachipopota. Pakaita time vanhu vachitaurirana behind closed doors. Vanhu vakataurirana ndosaka muchinzwa mukomana wedu uyu achigara achiti aiwa musatye zvinhu zvichaita right.
vanhu vofunga kuti muchinda uyo akatsika chiko, but kungotarisira kuti marongerwo azvakaitwa ndokufamba kwazvichaita. Hakusi kuti vanhu vari kuti ngatimbai tauraya purezidendi Mnangagwa, ngatimbai tadai, aiwa hapana munhu ane problem nawo as a person, but problem iri pasystem iri kuseenzeswa. System iyoyo ndiyo iri kuda kuti iurayiwe. System iyoyo ndiyo ine vanhu vapinda vane utsinye. The only person wandogona kutaura panyaya iyoyo uyu Owen Mudha Ncube. Uya ndiye munhu achafa achitaura, achafa semhuka. Zvandiri kukuudzai. Aiwa, gozi yakapinda yekuti anouraya, anopinda achiisira poison magenerals vachiita sei, vachididi information iri kubuda. Inyaya yekuti kumasoja hakusi kwekungotambira imwe yaya kana kuti zvinoita vanhu zvengobuda uchitaura zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Because kumasoja kana wadaro wakurwisana nenyika, nyangwe dai vachiseenzeswa vamwe tichifunga kuti vanoseenzeswa nemapoliticians, but now people have realized kuti mapoliticians haana chakwano kusvitsa. Mapoliticians matsotsi akawanda. Mapoliticians ndo ari kuuraya nyika. Security threat yemuZimbabwe havasi vanhu veopposition, havasi M23 yekudRC, haisi Taliban, igovernment. Handiti maona ndo security threat yekuZimbabwe, ndo security threat iri kuuraya Magamba, ndo security threat iri kuuraya makomrades edu, vanhu vakarwa hondo nenzara, ndo security threat iri kutora maminerals edu ichiindisa kunze. Tikawana kagold kotorwa kuendeswa kuDubai. Idzo nyika dziri kupuhwa, dziri kupfuma. Pane nyika dzakavaka macities neupfumi hwemuZimbabwe. Pane nyika dziri kuvaka macities neupfumi hwemuZimbabwe. Munhu anosvosirwa kana kuti 1 million, iwo votora maminerals e100 billion. Saka uri kuona vanhu vatinavo mentality yavo idiki vane pfungwa dzehuku. Saka hakuna kwatinosvika, and everyone have realized now. Saka vanhu vari kubuda vachitaura zvakawanda kuti vanhu vezanu vazodai. Aiwa, hakusiri kuti vanhu vezanu, inzwaini, vanhu vari kuda kuti tibatane Zimbabwe yese. And kana tikaregera kudaro, alright, ndoda kubvunza vanhu mubvunzo 1. Chiri nani chii kuti vanhu vabatane toita way forward, pane kuti tirambe tiine zvatinazvo zvino, nyika ichitorwa muchitandaniswa kumamisha emadzitateguru enyu, papopuhwa maChina kana kuti popuhwa vana vapurezidendi vachigrebha zvese. Chiri nani chii? Saka hatiite nani tibatane. Exactly. Zviri kutaurwa nevakomana hakusi kunyepa. Even mukateerera zvaari kutaura Geza, inhingirikini comrade Geza, zvinhu zviri kubatanidza Zimbabwe, zvinhu zviri kuita kuti murealize hapana mumwe munhu atataura zvavari kutaura izvozvo for the first time. Munhu anenge achibva kuZANU-PF kubvira 1980. Teveka, hatibatsiranei tigadzire nyika yedu, tione kuti tinosvika kupi. But after comrade Geza takazoona pakubuda anonzani Clive Malunga, anonzani naTsenengamu ari kubuda futi vachitaura, kungave kuti vari pamwe chete here kana kuti vamwe vanhu vanenge vada kungotsvaga relevance kana kuti ndo marongerwo azvo azvakatoitwa. Aiwa, comrade Clive Malunga ndo vakatotanga kutaura, comrade Geza vasati vataura. Alright. Kwakuri kupoka chete, kupoka kuti vanhu vaita mistake yekuda kuita reaction yavajaira iye, ndo pavanoirasa manje. Ivo vari kupokwa kuti vaite izvozvo, and then kana vaita izvozvo, and then pane way yekuti saka ndo game rama muchitamba every time. Saka uri kuona kuti haisi nyaya yekuti munhu ari kungopfuma, because kana iwe uchifunga maitiro anoita machinda aya chaiwo ekuti vanogona kusvoku ukangotaura anything against them, nyangwe dai uri weko, nyangwe
muyuthi weku nyangwe dai uri mugovernment ndianai akasimba ndianai akasimba saushewo kunze ndianai akasimba samonsi nyakungu ndianai akasimba sakadungure ndianai akasimba sabhodhagezi Elliot Manyika listi yacho haiperi vaive vasiri kuzanu here vasina kutaura asi vakaurayiwa vaiurayiwa unoziva zvakaitwa Mwari naSatani zviya Satani haana kudhimotwa naMwari kana kutandaniswa naMwari nekuti aiva ati ataura chimwe chinhu dzaive pfungwa bedzi dzekuti asi ini ndogona kunda kuita Mwari wacho noMwari anokupanuchira pfungwa haniona ndozvakaita machinda akaurayiwa ese aya aiva asina kumbotaura zviri fokawo saka ndo zvinokuratidza kuti Comrade Geza zvavakaita vakasiyanei naComrade Solomon Juru vakasiyanei naComrade Manyika vakasiyanei naComrade uyu Bhodhagezi hapana difference vangadai vakaurayiwa dai kari kavo vakomana saka ivo vaakuzviziva kuti pane trap iripo haibudike ende vaakuzviziva kuti pane dhiu rakasiliwa but kuti vatange vanhu manje ivo vanowe because havasina sapoti yavo iri pavakomana ivava vari kungobuda vachivawata vamwe vari kunopa mafoni iye ari kupa mafoni wacho ndiye atori target number 1 saka ihondo mwana wamai ihondo chaiyo chaiyo zvinogona kutora katime kakareba but zvinhu zviri kuchinja ainzwa mazwi angu zvinhu zviri kuchinja muZimbabwe hatiimburesei vanhu vari kubva kuZANU-PF kana vari kutaura vari kuve kuZANU-PF kuti tibatane tione kuti ngatiisei shoko rekubatana chete kubatana ikoko chete maZimbabweans tikangobatana izvi zvese zviri kuitwa hazvii saka vamwe vari kubuda vachiti zvazodai ikoko kunana Owen Mudhan'uva kune mhondi idzi I don't know kuti nyangwe dai anga achigara achiita zvaari kuita kuti anofunga kuti unosvika riini uchiuraya vanhu upenyu hwese hwekungoti mangwana uyo ataura saka takunomuuraya upenyu hwako hunomira sei nyangwe dai uchinzi unoita mari kana kuti zvine mari mukati unozoita upenyu hwakaita sei you can't survive like that pane zvinhu zvatinoita tiri vana chikura unenge zvisaiti unozviona zvisaiti pane zvinhu zvekuti iwe unotumwa pane zvinhu I think I'm losing him there. dzimwe nyika kuti vakomana vakarwa hondo ende Zimbabwe was a good place ndo nyika yega yakarwa hondo ikatora nyika yayo zvaidadisa zvinocho vakaita basa iroro ndo vanhu vataa kubata senhapwa vanhu vakaita basa iroro ndo vaakugara vasingadyi vasina kana chikafu vanhu vakaita basa iroro havana access yeanything vanhu vakaita basa iroro ndo vaakumokwa kunzi amarombaya musaaterere vanhu vakaita basa iroro ndo vaakunzi basa ramakaita takuchererai zvibhorani shuwa vamwe vakaperera kuhondo mafamily avo haatombozikani saka wotaura iwowo kuti makase for 40 years chibhorani ndo chakafitana nebasa rawakaita handi kutuka ikoko kutuka vana iye zvino vanhu havasi kukomplaina pari zvino because vakomana vari they get it wrong vanhu havasi kuti kana kuti vanhu vari kuti system kusanganisira vekuZANU vacho wezvakuafekta munhu wese maindustries ari kuvharwa tikagara dzimwe 2 years takadai mune musagariki muZimbabwe maame vanhu ivavo chete vanhu vachafa nenzara saka hazvisi zvinhu zvine chitaridzo chakanaka saka ndosaka muri kuona zviri kudai zviya zvekuti ndiri weTriple-C kana weMDC hatibozviisai pasi zvekuti ndiri weZANU-PF hatibozviisai pasi hatigadzirisei nyika yedu nyika haigadzirwe nepolitical party nyika haigadzirwe because chatakaita maZimbabweans takasiyira masimba ese kumapoliticians zvinhu zveengineering vakomana vaya vakaita law vakawanda vari kupolitics
Oh, I'm losing you there. Let me see if I can recall again. Halo, ndasara ndakutaura ndege. Handisingachakunzwei. Yeah. Ndazopedzisira pai. Mamuchitaura chiko. Pane point ndanga muchitaura. Mamuchitaura kuti vanhu ngavabatane whether nyika ivakwe nepolitical party inovakwa nenhingirikini. Yeah. That was the point. Nevanhu. Ndikazotaura ndakutaura kuti chatakaita muZimbabwe takaita a very big mistake. Tinofanira kuita ma-organizations anomirira each department ye-social living yevanhu. Kana kuti let's say handiri kuona kuti machinda atinawo kupolitics vakawanda vakaita law. Yes. Saka isusu takasarenda zvese kwavari. Zvinhu zveengineering ndo vane vachidhila nazvo ivo vari maloya. Ndo vanofunga kuti awo bridge mbudzi roundabout inoda kuvakwa, but vanhu vasina experience ye-engineering. Saka vanongoti apa panoda kuvakwa road handiona. Saka zvinhu zviri kutikanganisa izvozvo. Kana parerenyatwa ikaita crack any building, parerenyatwa hospital kwini pakaita crack ava havazvioni because malawyers, but munhu akaita engineering anoziva kuti building iri nearly 100 years. Saka concrete iripo ya weak. Yes. Concrete iripo ya weak, saka rinoda kuita rinoda kubviswa. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatiri kureka izvozvo. Otherwise ndo zvinhu zviri kubvumiranwa nevanhu kunzi vakomana hatigarei pasi tibatane. Vakomana vaya ana nyoka yemabhunu vaya vari kutaura havasi kunyepa zvavari kutaura. Vanogona kunge vachibva kusaidi kusingadiwe nevanhu, but ini ndiri kubva kusaidi ikoko kwevanhu. Ndiri kukutaurirai vanhu kuti zvinhu zvakusvika pakanaka, vanhu ngavabatane vese, and then we move forward. Zimbabweans togara zvakanaka zvisina kuti wabva kupi, zvisina basa nekuti uyu ndiani. Togarisana nyika ichifamba mberi. Zvinodadisa tovaka nyika yedu 20 years down the line munoona taane progress. But nyaya yeunity haina kutanga nhasi kai. Nyaya yeunity yakatombonetsa I think late last year. Ana hopo uchimwono vachitaura kuti vanhu ngavabatane. Zvikanzi muruda kuti tibatane nani? Muruda kuti tibatane nani? Opposition yese here? Kana kuti ma-citizens ese here? Kana tobatana neZANU-PF kubvisa ZANU-PF here? Kana kuti saka chimbotijekeserai ipapa kuti when we are talking of unity kuti vanhu ngatibatanei, are we saying kuti Douglas Monzora, Nelson Chamisa, Job Scala and all those guys vari ku-opposition vouya pamwe chete, we form one unit and then we fight against ZANU-PF? Kana kuti tiri kutaura kuti ZANU-PF yacho ne-opposition tobatana tobvisa the system yeZANU-PF? Kubatana kwaitaurwa mazuva apera kwakasiyana nekubatana kuri kutaurwa zvino. Nepamusoro pekuti kubatana kwaitaurwa nana upo ndekwekuti maZimbabweans ngaabatane ma-opposition political parties, kubatana nana Monzora, kubatana vanhu vese vaya, ana Oshimenguye, kusanganisira ana Chavangu vacho, ndokubatana kwairehwa kudhara. But iye zvino kubatana kuri kuda kuitwa hakusi kuda kuti kutungamidzwe political party. Kubatana kwemunhu wese wemuZimbabwe kuti vanhu tibvumirane kuti zveshuwa Zimbabwe haisi kufamba zvakanaka. Hakusi kutungamidzwa ZANU-PF, hakusi kutungamidzwa opposition, kuri kutungamidzwa kubatana kuti hatibvisei ZANU-PF. Chingangodaro chichinetsa vanhu. Blueprint yezvakabvumiranwa haikwanisi kubuda iye zvino. Machinda aya achiripo aya. Hati unoona kuti pari trick. Saka vanhu vanenge vachifunga kuti tiri kutambwa 10 note. Vanhu vakabvumirana, pakanyorwa ma-blueprint, pakaita sei, pakaitwa ma-agreements. Saka ma-agreements iwayo haakwanisi kubuda iye zvino.
aya machinda aya aripo zvakangofanira nekunovapa kutoonai zvatakabvumirana izvi zvinozobuda here aiwa hazvibude unoka saka kutengesa zvinhu zviri plan kuinda haune kutengesa plan kana kuiposta pafacebook wotaura kuti complete plan kana empa woiposta pafacebook woti vanoda kutenga plan yangu vanongodownloada kaunovaka iwavo kuignowa wakadaro saka ndo mamiriro anoita zvinhu saka vanhu ngatiitei zvekubatana tione kuti nyika yedu yaenda mberi hazvina basa kuti munhu wezanu ari kulidha nhingirikini yacho kana kuti wetriple C kana kuti aimbori kuzanu kana kuti aimbori kuzapu kana kuti aimbori kuMDC 19 kana kuzudu yamidongo kana wef kana kumastudent union hazvina basa izvozvo chine kubatana eZimbabweans iko kubatana kwacho chete kwega kunoita kuti machinda aya asaite zvaari kuita izvi otherwise tikaramba tichiita nyongwa iyi machinda aya haabvi ende Zimbabwe hakuna kwainoenda pari kucherwa gold paya harimeri rimwe machaina ari kutandanisa vanhu mudzimba dzavo mumatongo avo pasiri kuda kuitwa development funga kuti matombo ekwamutoko aya pane nhingirikini yekuno inonzi Trafford Center granite here it's a shopping complex yakakura haikona zvekutamba ukafambamo first floor chete unonda kudzokera kumba usati waipedza yakaiswa granite iyoyo ndeye kuZimbabwe mashops aripo kuti urende kuti uite shopu ipapo renti yepo i200,000 pagore yeshopu 1 saka iwo uri kuona kuti kwakatorwa matombo iwayo kwakatorwa granite iyoyo yakaitiswa mafloors nechichichi vanhu veikoko havana kana chinhu ende iwo uchindiudza kuti mari yese iyoyo yakaendepi saka ndo zviri kutaurwa kakunzi aiwa haisi kubhenefita maovhets haisi kubhenefita army kuarmy vatori neproblemuwo yekuti vari kushorwa magenerals ari kupera takatarisa handiti uri kuona saka hazvisi zvinhu zviri kufadza munhu wese hazvisi zvinhu bcause vese vakaiswa padhuze handiri kuona pakachinjwa maarmy general achinzi iwe uya achimbori uko kunze ukonzi chiuya hakusi kuuya kwekudiwa aiwa ivo vari kuzviziva kuuya padhuze kuti uisirwe poison uri padhuze munhu kana asingazivi anobva afunga kuti ndiri kudiwa ndaa padhuze aiwa hazvisiri izvo havasi vakomana vekuti anoita opposition akasiya zvakadaro unotogara rimwe ziso rakavhurika unoita murariro wetsuro unoziva kuti tsuro kana yakarara unofunga kuti yakasvinura waimbozviona pakuvhima paya neyakavhura maziso kudai inenge yakatorara ipo paya ndo zvaunofanira saka ndonyaya iripo mwana wamai saka ndonyaya yandanyanya kuti tidiscase iyoyo saka tichazodiscasa zvedu pamberi apo tikawana zvimwe zvinhu hameno kana paine chimwe chinja unenge uchida kutaurako aiwa so far so good shoko hombe nderekuti vanhu let's move with the flow kubatana ndo chinhu chakakosha aiwa tinotenda tichaita kuti shoko risvike kuvanhu semazuva ese aiwa it's okay mwana wamai keep it up nebasa guru rauri kuita aiwa tinotenda mukomongo ndimi muri kubatanidza vanhu aya tinombozama kuti zviite shoko rifambe ZBC yakatirasisa maitiro atinoita manje ndeyekuti kubatanidza vanhu kunogona kutaurwa chinhu chausingafariri haufaniri kuvenga DJ Holy kuti vazotaura zvekuti kwachamisa vasungwa saka zvinotoreva kuti vakusapota izvozvo aiwa kungotaura reality chete kana kuzanu kukaitwa zvakanaka vanotaura vanhu vekutripusi havafaniri kupopota kuti ataurirei zvezanu ndo basa kachairo chairo rekuti muunzwe kuti uyu ndimaunganidze uyu musamupe mhosva messenger saka anotaura zvine zvaaona anotaura zvinhu zvinovaka vanhu saka zvinhu zvinovaka vanhu zvinogona kugumbura unoziva kuti kuita mupostori chaiko mumwe munhu akakuvenga zvekuti anotokuvenga zvekusataura newe asi anenge atadzei saka vanhu vanongovenga zvinhu nyangwe zvisingavaafekti muupenyu asi hatidzidzei kuti tidzamise pfungwa dzedu
tibatane pamwe chete titeerere vakomana zvavari kutaura kumastation avo zvinoita kuti tikurumidze kubata mazwi kunguva imwe chete saka musavatuke. Aiwa, ndinotenda mukoma wangu ne-encouragement yenyu, and I remember so far ndinowana about 5 vanhu vauya kuinbox kwangu vachindiudza kuti kwewo unonzirei Jeff Judah paplatform yedu hanzi platform yedu Jeff Judah anotaura zvisina musoro. Ndikati aiwa, ndichida kuti vanhu munzwewo zvakasiyana siyana nemafungiro evanhu akaita sei akasiyana siyana, nekuti iwo kufunga kwako iwoka hakusiriko kwega kuri correct. Pamwe Jeff Judah achataura 5 mapoints asina musoro, obva ataura 1 point nemusoro ichakuchinja upenyu hwako. Saka vanhu vacho vandozoita emotional zvekutodaro saka at least kana saka uri kuona kuti nyaya iyoyo yakafanana nekuti zvinhu zvatiri kurambidza kuti zviri kuitwa muZimbabwe, system yatiri kuramba ndopfungwa dzaunewa nadzo iwe paunoti Judah haafaniri kutaura. Ndopfungwa dzine vanhu vatiri kuti vari kuita zvakaipa kuti vane pfungwa dzekuti ayo ninga haafaniri kubuda paredhiyo nekuti ndewe opposition. Ndopfungwa dzakangofanana nayo. Yes. Saka iwo haufaniri kukomplaina kana uine pfungwa dzakadaro. Because Jeff Judah munhu anouya otaura zvaanenge ataura muchisefawo zvakanaka, hapana benzi risingatauri zvimwe zvinhu. Ingava machesa akaipa kuti vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa. Ivo nobva vakatozeka futi dzakutori unopfurwa kwavakavarairwa. Paini ine basa. Paini ine basa. Ukashaya paini marwadzo anenge achiita kuti vanhu vadaro. Ukashaya paini muupenyu unorumwa nembwa wakamira ka usingazvinzwi. Saka ningirikini zvinowanikwa, unotowana zvinhu zvausingazivi. Kuchikoro kwatinoenda havakudzidzisi zvinhu zvatoziya, ndosaka kuchinetsaka. Brain dzemunhu hadzidi zvinhu zvaasingazivi kana kuti zvaasiri kufunga iye, zvinoda zvinhu zvaajaira. Saka hatidzidzei kudzidzisa kuti tore nyange zvatisingadi uchiteerera kuti zviri kurei. I think zvinotibatsira mangwana. Aiwa, ndinotenda mukoma wangu. Thank you very much for your time. Thank you. Iwe ndiwo maunganidze, vaudze kuti ndiri maunganidze. Saka ndinotora zvese vanhu vanouya vachitaura zvavanenge vachifanira ndokuti opeji rikure ka. Exactly. Ufanira kuita saka aiwa ndizvozvo mwana wamai. Aiwa, Eribo, thank you very much mukoma wangu. All right, thanks. Sharp. All right, bye.